It's another beautiful Friday. Hello, Salibonani, Makadini, and welcome back to Destiny Blitz. My name is Tasha. As you know, Destiny Blitz, chirongwa chamunovigirwa ne Destiny TV, and this program is specifically aimed at giving you my highlights and my shows atinenge takuvigira during the week. My shows atinoita akasiyana siyana pano pa Destiny TV, including Darera Mambo, The Village, Twice a Mother, and so many other shows that we bring to you. And having said that, let's hop straight into the highlights for this week. Tasirwa tiri panzara tatopererwa tiri kunyepa. Ndikandasiwa pa0 ndinganyepa. Ndasiwa ku minus cheko nokuti zvinhu zvese hapasini. Ngatibatsirewo tikwanise kudzokawo munzvimbo dzedu tisange tiri kuzotorerwa zvepekushandisa nokuti pane mwana unoda kuzofamba nzvimbo idzodzo tozoraramawo sei ipo paripo paroraramisawo mhuri dzedu. Saka zvinhu zviri kundishungurudza mhuri yeZimbabwe. Nezvi ndikunzwa kuti vari kufamba kwakawanda wanda, vari kupinda makawanda munganga umu haikona kutaura, vari kufamba munganga. Inini ndine mwana akafa akatorova kamwana. Nyaya yangu yongodzi tsiku iri kutsikwa sei? Banda vasekuru kumboko hakuchagarike zvakanaka. Ndiri kuvimbiswa kuurayiwa nebanga inini nemurume wangu. Ndakanovawana vakarara mumba mangu inini nemurume wangu vasina kusimira. Zviriko here? Uyo anonorara pamubhedha umwe chete nehanzvadzi yake. Chokwadi mambo. Havasina kupeka. Chokwadi mambo. Makuna. Munyaya yedu yekutanga, muzukuru anoenda kuna sekuru vake achinoconfida mavari achivaudza kuti mumarriage make maita nyaya yamushungurudza, nyaya yekuti murume wake akumuona achidanana nehanzvadzi yake. Aya, kati wow, fine. Chii mutazotera kunetsa panyaya dzokutane zvokutsuka. Zvikata kuzvinhu zvakari kuchechi kwataendawo. Ndakazoona kuti atete vangu ivava muchete vaya pamba. Ndakanovawana vakarara mumba mangu inini nemurume wangu vasina kusimira. Zviriko here? Ndikati hakuna zvakadaro. Zvisinei, sekuru nokurwadziwawo nemutoro uri kusangana nemuzukuru wavo, vanotora nyaya iyi vobva vaenda nayo mumatare. Anoshamisa ndechekuti vasvika mudare umu, muzukuru anoramba nyaya obva agezera sekuru nyaya iyi. Tatenda mamu nayo mai Merisi Nyarai ndibetsere zvokwanisa. So, kureva kuti muzukuru ari kutaurira dare tese tichidzwa kuti ndakuiswa mashoko mukanwa nani nasekuru. Handina nyaya ndakanetsana nemudzimai wangu mukati memusha. Handina nyaya ndakanetsana naye. Mudzimai wangu ndofunga ndiye yagera kusvika mukondomupa nguva kuti azopesana kurekedzana. Nyaya dzose dziri kutaurwa nasekuru ava dzadzi yangu sikana. Ndikukumbirawo umbowo hunoratidza kuti paakandiona ndakarara naye ataure iye pachezvake kuti ndakakuonai makarara pakati nepakati. Umbowo hwacho muchibva mauratidzwa mambo wozika mundaririsi kuti chokwadi ndakarara nehanzvadzi yangu. Chokwadi muzukuru wangu ndatenda kunyepera ndikazvione zvandikudza izvi. Ndava nemubvunzo mambo wokupedzisira ndichazokumbira kuti vachakala kuti pavakandiona ndine hanzvadzi yangu ndisina kusimira vakandiona pai ivo vanga vari Inzwa iwe usade kuisa munhu mashoko mumuromo.
usade kuisa munhu mashoko emuromo. Chakala ari kutaura kuti mukadzi wako ari kuzvitaura zviri aiwa zvaita zvakanaka. Iye ndiye achazotaura paakandiona. Indwaka iwe shamari unogona kuzotsamwisa dare. Handiti wapona tozotora matanho akashata. Handiti wapona because tikafunga toda kuthreatena munhu va uri kudisturba course of justice. Isusu mukadzi uyo ndewako. Handitika kuti akataura haana kutaura. Usaise Chakala mashoko mumuromo. Chakala ari kutaura zviri pachena kuti mukadzi wako iwe ndiye akakuwanai. Kana iwe uchizviziva kuti akakuonai unotozviziva pauri ipapo. Ndobva chaita kuti vanhu vakawanda vatadze kunzwisisa kuti muzukuru uyu aitaura chokwadi here pekutanga, kana kuti muzukuru uyu aizama kuchengetedza marriage yake, kana kuti ari kutoabhisuwawo marriage umu. So kuti munyaya iyi munozobuda kuti muzukuru uyu murume wake ainge achitomuthreatena kuti aroda kumuuraya. Ririmo mudare ramambo Ngezi pane imwe nyaya yakawinzwa mudare, nyaya yemurume ane ubhuru uyu akatora 2 vakadzi vevarume vakasiyana achivaita vake. Oya mambo pamusana penyaya yaJustin yari kupinda mumba mangotora mukadzi wangu rara nayo. Wakanyengana namai ava muna December ndobva waita imwe nguva yekatendora sika wakavapa kavari kushungurudzika nako nhasi kuti vakada kukuramba yoti ndinonoudza murume wenyu ndidzorerei mari yangu. Ndakati ndichitarisa pafoni ngaona meseji yangu tainakira ndatimbopa Imere baba ndizore mai akarova here mai kangani 3 akarova mudze kwakarovera akarova 3 rounds musumwe. Murume uyu anototanga aramba kuti aiwa ini handizvizivi, asi zvinozoratidzika kuti aiwa ainge atori nerelationship neeach of the women that were brought to court. Wakarova here ndaumba akarova makarova katatu musumwechete mai makarova mazuva mangani katatu 1 day here kana Zvakasiyana. 1 day. One of the stories tinozoona kuti nizvoni ainge ato blackmaila mumwe mukadzi wachona akati wakandiramba ndichanoudza murume wako kuti takanga tine relationship. Nekusada kufumurwa mukadzi anobva akontinya nerelationship iyi kusvika pakuzovasvitsa kudare pamusuwo wakabatwa nemurume wake. Takatanga kudana muna December. Ndobva tazomuramba saka pane paakambonipa mari $10. Ndobva nditi zvinhu ndakamuramba papa chesati munani. Ndobva ndamuramba. Ndobva ndizvozvo kana uchindiramba ndidzorere mari yangu yandikapona. Saka pakanditi ndidzorere mari ndaisina mari kumudzorera. Ndobva anditi zvinhu ukangondiramba chete ndiudza murume wangu. Ndobva takazotanga kuti kudanana kusvikira tazomuona nyaya yazobuda. Imimi maifunga kuti munhu angati maramba unoudza murume wenyu kuti mukadzi wako ndakamupa mari yangu akundiramba. Neumwe mukadzi wacho anototaura kunzi akarova 3 rounds musumwe. Saka anga akutokumbira kuti takanakirana dai tambonodzokorora. Mumishana nokuti watomboramba kutotaura kuti handina kunyengana nawo. Endi chinosuwisa vakadzi vacho vauyiwa navo 2. Uyu ndo kutanga tata tingatonge nyaya yakadaro nevanhu vaviri panguva imwe chete.
ibhuru chairo. Mune imwe nyaya yakapinda mudare ramambo Ngezi, nyaya dzevanhu vari kuenda kunze kwenyika vachisiya vana. Mudare makauya murume ayapila kuti nizvoni ari kuda kutora vana vemukoma wake nokuti munhu wainge asirwa naye haasi kuita kuti vana ava vaende kuchikoro. Mama wababa uyo munin'ina wamai tudze vana havasi kuenda kuchikoro. Zvakavarwadza baba nenyasha vakati aiwa iwe unoda kuti udzokere kuZimbabwe hausi kuzofanira kuuya kuno kuda kutsvagire nyaya yekuti udzokere kuZimbabwe ndo matauriro avakaita mai nenyasha vachiti baba nenyasha varwadziwa nekuuya kwandaita kuUK kuno ndiri kuno kuZimbabwe vakazokabhadharire kuti vana ndaiti usafaniri rega ndichiendesa vana kuchikoro. Zvisinei, mambo vanotaura kuti nyaya yekugara kwevana inyaya inosarudzwa nemuridzi wevana zvichireva kuti mai vevana ndivo vanosarudza kuti ndiani anosara nevana vavo. Mambo vakazotonga vachiti hondo yatiinayo iye zvino ndeyekuti vana vaende kupi kuchikoro. Muchidzokera kumba iye zvino maakubatirira pekuti zvandanga ndichida kuti zviitike zvakudii. Batsirai panyaya yekutobhadharira vana chikoro nokuti vakuenda kupi. Endai kuchikoro kunobhadhara mari direct, mouya nemarisits aya mafotocopies morofotokopa handiti maoriginal aya movapa marisiti evana echikoro. Marisiti evana echikoro anogara nemunhu anogara nevana vacho handiti. Imi muri kupi kwamunenge muri. Musaramwire munda kumakudo kuti no nokuti varamba havana kuramba asi ava havana simba. Chandafarira ndechekuti varatidza imimi shungu dzenyu kuti dzise vana vakuenda kupi kuchikoro. Over the past few weeks, Destiny TV yanga ichikuinzirai nyaya dzakasiyana-siyana, but we have noticed a trend yemafires iri kuitika all over the country. This week kuMbare musika kwakaitika moto wakapisa zvinhu zvese zvekuti kunyangwe vanhu vaishanda ikoko vakasara vasina kana chekubata. Everything is burnt to ashes, zvinhu zvese zvatsva. Hapana kana chatakwanisa chekuti munhu angakwanise kuburitsa upenyu hwese, upenyu hwedu hwaurayiwa. Ndabatikana nevana vangu vanga vachitengesa imomo nestafu dzavanga vainadzo mawandiro adzo. Nehama dzangu dzanga dzine stafu yakawandisa yekuti handikwanise kutaura. Ndine tebhu mukati imomo. But ndabatikana ikona zvakadaro. Pakaitika moto uyu wakanzi wakatanga uri mudiki and magadzi akanoshedzwa in time, but because of the wind moto uyu wakaspreada so fast zvekuti kunyangwe vefire brigade vakatadza kana kuumisa moto uyu. Kuti moto haunotombotora more than 10 minutes wanga watosvika kunoko nekuda kwemhepo wanga uripo. Fire brigade payakatozouya moto yauya yakatoutadza because nekuda kwemhepo yanga iripo hanga ari ma1 checho. PaMbare musika pakaparara zvinhu zvese zvokuti panonzi hapana kana chakakwanisa kuretrievwa pamoto uyu. Tatongosvika musika wapazero, ndazosvika hangu kuseni. Musika wanga panga pasina chinhu, hapana kana anything chekuti tasefa kubva painferno yacho, zvese zvabvira, hapana chatakwanisa kubvisa. Chimwe chinorwadza ndechekuti vamwe vatakataura navo seDestiny TV vakatotaura kuti vaisiya mari dzavo ikoko nekuti vaitya kuti pavanozobva ipapo dzinogona kubiwa kana kuti vaigona kuzodzishandisa zvimwe zvinhu. Vamwe vanogona kutyira kuti lesei kumba unogona kutorerwa vana mari nevana. Sezvo mazuva ano vana vedu mazuva ano vamwe vane musikanzwa vanogona kubvumura mari yavo vachiendesa kumadrugs. Saka unogona kuti handikaisiya panapa mangwana ndikawedzera ndozohodha, at least zvinenge zviri nani. Saka mumwe anokwanisa kusiya imomo kamari kakewo. Muri kureva here imimi kuti kune vamwe vanhu vaiti vachibva mumari yavatengesa vanosiyama? Ya vamwe vaikwanisa kusiya, at least vamwe vakati one day vaisiya because unenge uchiitira kuti ukafamba nayo unogona kubirwa, ukafamba nayo inogona kudona. Saka vamwe vaigona kusiyawo mari dzavo imomo. Not only did they lose their inventory, but also they've also lost their money that they had worked for some time. Munyaya dzemoto zvekare, this week tanga tiri kuwadzana, tanga tisina kana nguva yakareba tiri kuwadzana zvekare tichinokuvigirai nyaya yeimba yakatsva nemagetsi. Zvisinei hazvo, vanhu vezesa vakataurwa last time kuti vakanga vapiwa mari yekunzi vagadzire transformer
havana kunge vaisa transformer iyi in time. Mira, hatisi kuziva kuti vezese vari kutifungira kuti kudii, nekuti they are just promising. Pakatsva imba yepanapa iyi vakauya that very day, havana kumbotora nguva vakauya. Mukuru wacho akauya pano vakati it was on a Wednesday, vakati Friday tiri kuuya kuzokuisira transformer. So tikati tiri kuswera mangwana chete, Friday tinenge tane transformer, but up to now today is Monday, hapana chati chaitika. Saka hatisi kuziva kuti vezese vari kuda kuti zvichange zvadii kuti vazogona kutibatsira, bhosi kana iri nyaya yekufiwa makatofiwa. Nokuda kweizvi ndosaka vamwe vagari vekuwadzana vari kuti it is the same reason why pakazoitika moto futi wakaitika paimba iri just next door neimwe imba yakatsva. Pangori nemba 1 chete pakati peimwe imba yakatsva nemba yenyu. Panongoriwo padhuze nepadhuze. The community expressed their concern kuti kana vanhu vachinge vataura zvavataura kuvanhu vanoita zvemagetsi izvi, zvakanaka kuti vakurumbidze kumhanya-mhanya vachigadzirisa matambudziko kuti zvisazorambe zvichidai nekuti zvinhu zvikuramba zvichitsva. Saka hatisi kuziva kuti vari kuda kuti tidii vanhu vekusesa. Dai vatinzwawo, nekuti takaita zvavaida kuti tiite isu as community. Handiti vari kuti hatina mari, vakati itai zvese tikaita zvese, we paid everything kuti vatigadzirisire, but chavo kuti vachingouya vagadzirise dambudziko iroro they can't. Hatisi kuziva kuti tochemera kupi kune vamwe vanoita zvemagetsi iwayo. Magetsi ndavo, dai iri imwe kambani kune imwe taishifta tichiende ikoko. Iko zvino mai vanonzi mushure mekunge zvatoitika vakatozonomukira kuchipatara. Manheru adonhedza mabreka, but masikati kamufiriji mai mune nyama handiti, saka inohora here nyama nekuti ukutya kutsvirwa nemba. Saka dai vatibatsirawo ipapo vakwanisa kugadzirisa magetsi zvaititira zvakanaka. After such a tragic loss of Ruvimbo, vanhu vese vakamboita sevakaita kakureliefwa nekunzwa kuti vanhu vakanga vauraya Ruvimbo vakasungwa. But however, it's very heartbreaking to find out kuti pasina kana nguva vanhu vese ava vainzi vakasungwa vakareleaswa. Vanonzi vakabudiswa mumabheo, vakunze vese, hapana kana ari mukati. Handizivi kuti ndiwo mutemo wacho here wokuti munhu aponda mwana hachawanika zvachose, asi vanhu vakatobuda nenguva diki iyoyo vakatobudiswa kudhara. Ndiwo here mutemo wacho uriko muno. Ndozviziva kuti mutemo urimo wokuti munhu akasungwa anobhadhara bheo ogotongerwa ari kunze uriko, but uyu inini angu hauna, handina kufarira mutemo iwoyo. Mutemo iwoyo handina kufarira. Of which pamusoro pazvo vari kundishungurudza pafoni pangu vachitaura vachindifonera nemanhamba akasiyana-siyana. Handichaziva kwokufambira nekuda kwokuti pamwe vari kutsvaga inini kuti vachiponda futi inini kuti nyaya ibva yapera, zvinhu zvatorova, hapasina mumwe achasimudza nyaya. What do you guys think about the justice system in Zimbabwe? YeZimbabwe zvinhu zviri kundishungurudza kuti kana pane anoziva kwokuti ndiendewo ngaauye kuinbox kwangu andibatewo andiudzewo kuti endewo kwakati ufambewo wakadai so, nekuda kwokuti pamwe kushaya kwangu mari, handinawo mari here kana kuti handinawo ari kundimiririra, pamwe ndizvo zvazviri kuitwa here izvi, kana kuti ivo vane zvavari kuita handizivi kuti vane zvavari kuita zvipi. Nezvi ndikunzwa kuti vari kufamba kwakawanda-wanda, vari kupinda makawanda munganga umo, haikuona kutaura vari kufamba munganga umo. Ndiri kuzvinzwa zvese izvozvo kuti vari kufamba munganga umo. Saka inini ndochidiiwo, inini ndine mwana akafa akatorova kamwana, nyaya yangu yongodzi tsiku iri kutsikwa sei kuti ndoda kuti nyaya yangu ibude pachena. Nyaya yangu ngaibude pachena nekuda kwokuti uyu mwana kakafa haachadzoka zvachose. Ava vakutofema, vakutodya sadza kumba, vachifamba vachiita zvavanoda, vachindishungurudza. Inini vari kundishungurudzirei? Ndochidii inini? Ndoti ndoda kushandira vana vacho vakasiya iyeyo akauraya, ndivo vandiri kushandira. Saka ndochidii inini mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo. And that's all we had for you today on Destiny Blitz here at Destiny TV. Thank you so much, family, for joining me here on Destiny Blitz. My name is Tasha, and remember to subscribe, like and share our content because this will help our channel grow. And remember, you can catch me back here again, same time, same place. Stay blessed and goodbye.